kusvirwa kwandakaitwa naButcher Boy, ndichisvirirwa nyama yandakanga ndakwereta. Guys, baba vamusi wakanga vane hasha. Ndakatozviziva kuti hasha idzi dzakanga dziri dzekuda bechi chete. Ndakatedha zvangu ndichiziva kuti aiwa kana iriyo game yacho yekuti nyama ichabhadharwa nebechi, I don't even mind. Chikuru kuti vana vangu vadye sadza nenyama everyday. Ndakangoona baba vayo vandikavirira mukati mebhucha ndokuvhara bhucha. Ndakabva ndatoziva kuti masports atotanga. Ipapo pavakandibata ropa rangu rakabva ratotanga kumhanya-mhanya. Vakandisimudza ndokundisa pamusoro pemabhucha aya enyama yaya. Guys, kabhuruku kangu 2 minutes kanga katokandirwa kwakadaro. Zvikanzi ndo muripo wacho, handisi kuda mari yako. Mari yangu ichabva apa. Zvisinei ndakatovhura makumbo angu, shasha ikatanga kudya bechi. Guys, kune varume vanonakirwa nebechi zvekumama. Baba ivavo vanoda bechi kwete zvekutamba. Guys, zvekuti ndakatunda 2 times vachingodya bechi chete. Kune varume vasingatombonyari zvachose. Guys, rakazingerovhurirwa zipi zvaro, iro zimhungu zidema-dema rakaita kako zimboro iroro. Guys, ndokuti ndikarifunga kana izvezvi ndokutonzwa kumerera. Baba vane mboro ivavo yekuti panguva yavakaripinza kudai so ndashaya kuzotorawo kuenda kupi. Ndakangonzwa shasha yakukoira ichindikoirira. Ko ndaigotadza nehangu kuresponda semunhu aizoda kanyama futi mangwana. Baba ivavo ndakazongovadzikisira kudai so ndokutanga kukoira ndiripo pamafirijipo paindakaita kubatirira. Guys, ndakanzwa murume kuti baby, uri kuda nyama yemari yenhasi. Ndinokuitira zvese zvaunoda, mwana iwo unonaka, unotapira kani, zvese izvi ndochikumbira izvi zviwe zvangu chete. Mwana iwo wakabatana, unoshandisa mushonga wakaita seiko, this and that, watondipedza kanonaka iwe. Kana mukadzi wangu asvika apa, mwana wakasenga iwe, matinjesa here aya, zvese izvi ndezvako here izvi? Ibechi rako rese here iri? Baba vakadetemba nemutupo ivavo. Varume vavo vanonakirwa zvavo, baba ivavo vakanakirwa. Handidi kunyepa. Inini hangu ndinoda munhu anoziva zvaanoita, anogona kurishandisa kana riri zihombe rakadaro iroro, chirishandisa zvokuti ndinonyatsonzwa kuti rasvika kumwoyo. Ndorandinoda kuti inonyatsotsindira mwena wese. Ndotype yandinoda iyoyo. Guys, baba ivavo vakandiita zvinogara zvakadaro zvokuti kana nanhasi ndokuti ndikangofunga kungokwira ndokutongofunga variyo baba ivavo vari kutondikwira. Guys, wakambokwirawo zvokuti unosvika pakuti kuzasi uko kunoshosha. Unosvika pakuda kutora bhuku kuti ufeme zvinhu zvisina kumira mushe. Guys, ndakanakirwa hangu. Kubva ipapo musi iwoyo tinotoenda tichinotora nyama yedu mahara tichitouya tichitodya. Handiti inozongobhadharwa kawani here. Guys,